Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Alhamdulillah mkoma robindino simba. Tinotenda takusenza neusiku nekuda kumvura inonaya ichiti dhira yakusvika kunoku. Ya, ipapa mkoma robi maita zvakanaka. Ende izvozvo izvi handikunyepere ndiri patight. Munozoni ndi tight. Izvozvo ndinofunga ndine 4 days. Mbuya achinibvunza kuti ndaida ndikupa prize mkoma robi. Handina kuwana time kurest. Izvozvo kuti vazukuru kunoko sekuti beraire phone. Saka pani zvinosvo ndakatsvaga musikana muzukuru wangu akabva ku UK. Akanditi sekuru ndofunga muzukuru kana vazhinji vanomuziva ndomuti baba chipo. Vakandizozva sekuru torai muzukuru wangu Fei. Akanetsa sekuru ndorova ndega ambokubatsira kudaira foni. Saka vazukuru vangu vese vasandibvunze uyu musikana kudaira foni anzi Fei. Ndakata kupiwawo nemuzukuru ku UK. Iye akati sekuru muzukuru wake ngadaire foni yake apola communication ite nani. Alhamdulillah akanetsa yeye ndiye anenge achizomurova. Iye ndiye achapedza nemuzukuru wake nemukadzi wake. Wazi munhu uyu ane 22 years mkoma robari ku UK. Achishaiwa visa yekudzoka. Paukamba vachinzi ukango uchafira ku UK uchadzoka uri marara. Kubhejerwa nehama. Saka haiwa gorona mkoma robari achapola akaramba izvozvo. Ndikakumbira ndikabvunza sekuru wangu ndikati achapola kugara nini pamatare. Munhu unotadza kuita zvinhu muupenyu wake. Asi alhamdulillah. Akasvika akandiudza akati sekuru handina mari ndauya nemari yokukwereta ndaita kutengerwa tiketi asi tapotiza tine zvikwerete ndikaseka akazotumirwa email yekushaudiwa zvikanzi waenda nechikwere changu but alhamdulillah nhasi uno 3 days nezuro akandifona zvikanzi sekuru takasvika zvakanaka munhu wedu kutaura zvakanaka mushonga iwoyo unoita vanhu vadzikame. Handitika aiwa tinotenda sekuru ndikuona kuti kunoku hakuna magetsi inyaya kunaya kaii. Aya magetsi emazvese mukoma robi kunokashaika. But nasi tikutoti unfortunately Allah subhanahu wa ta'ala kuziva kwavo woziva nemagetsi kwanaya mvura kwanaya nasi kwanaya mvura kumazuva kwakasina mvura but kunokaishi yanaya zvakanyanyisa saka aiwa mvura yauya. Handitika aiwa tinotenda sekuru ndirikuona tine muzukuru aimbouya mazuva apera urwere hwaramba kupera kana kuti chii chaainga nhasi padare. Muzukuru wenyu mukoma robi uyu asi wangu nokuti ndewani ndewenyuka mukoma robi. Alright ndewedu tezi. Muzukuru tatenda kuvhutizana wose aita akaona ndanonokadaira kuti mukoma robi sekuru chakula asupatika inini ndinoto vazukuru vangu ndiregererei please nokuti inini tine mushonga umwe wachinetsa toti takafamba nguva yese free. Tine mushonga unoda kudyiwa nemadzimai zvakasimba wekuti madzimai vanenge vamwe vachitozvidumbu vamwe vachisimba saka obva atanzi mudumbu mavo maita prostate cancer inozviguka pachichava handiti saka mushonga yona asina ende mushonga unooneka kuGreat Dyke. Ndo area 1 kana ndikaenda kupi ndikaenda kupa murombedze but unowanika kuGreat Dyke. Saka mushonga ndakanochera guka yo masaga ndakaenda nemotikari yangu motikari dzangu 2 kunotsega mushonga yokuti mizhinji yacho iwanike yangu yekunaya but alhamdulillah ndakadzoka mishonga ndaanayo mizhinji yacho ndikuchera asi apa so ndatasa neimwe rwendo rwanoda kuenda kuti tonotsvaga futi chi mishonga iwoyo. Saka handinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti vari kundichengeta ende vari kunditungamirira. Saka muzukuru wenyu uyu mukoma robe auya asi kurwara akafona 3 days ago tongoti ane 3 weeks achichema zvikanzi ndinoda kuuya inini nevamwe vanoda kundipupurira kuti shuwa ndairwara but kurwara kwemunhu kunorwadza munhu ari kurwara ari parutivi kana ari kugeza chironda aone kurwadziwa kwako. Saka iwewe wega mukoma robe ndionozvipupurira kuti achapola akandirapa. Saka uya auya nerima akati sekuru ndiri kuuya chete. Saka ndingoti alhamdulillah uya handa kuinga inini auya kuzotenda vazukuru vanoziva chapula vese nyika yese kuti airwara sei vanoziva chaputa chake kana kuti mapeji yake achirwadziwa ndiye iyo ngataurege ini handingataure chindo ndidairwara. Handitika aiwa tinotenda baba makadi ndosimba mukoma makadi handitika aiwa ndafara kukuonai tese handitika kachingani tichisangana zvii kunge panapa ndifunga kati wandei atogona kuti kangani asi akawandisa handitika asi ndiri kuona kana asi mauya mega kupaipai maimbo yakani chaitika paya mai vanga vari padhuze kwawaishandira saka iko zvino mai vakure ininiwo ndava kuno saka mukana wekuti ndiuye nawo kuno wati waramba asi kuuya kwangu inini kuno ndega
kwakangofanana nekunge mai varipo. Chikonzero inyaya yekuda kuzadzikisa matambudziko ese ataisangana nawo kubva ndichitanga kuuya kuno zvairamba kuti tirambe tichingoti tabatsirwa tobva tachingozvichengeta tiri kumba upenyu hwakutiitira zvakanaka. Chakakosha matiri takangoramba tichiti nechikwereti chekuzodzoka kuuya kwamuri mukoma nasekuru vachapola tichibuda pachena kuti basa ramakaita paya sekuru munguva yataitambudzika hamuna kutirasa sevana. Takanga tisina urombo matiri hwakanga hwasangana nematambudziko saka hamuna kukwanisa kutisiya makafamba nesu munguva yataitambudzika. Saka mandiri inini kuti ndigone kubuda ndichiripa kwamuri ndine shuvire kuti ndigone kubudawo pachena kunyika kupasi rino rese rinotevera zvirongwa zvenyu rinotevera mabasa asekuru kuti vazivewo kuti sekuru kana mukaona varipo paya havasi chete pakuti ndiripo pakuti uye ndikushandirei ndikubatsirei kuti ivo vagwana mari vatoriwo nemwoyo wekuti vanobatsira vanhu vasina vanazvo asi chero iwo uchinzwa mwoyo mako ndoda kuti batsirwa. Saka nhasi sarudzo yangu ini nemhuri kuti tiuye kuno kwasekuru chero ndiri mumwe chete saizvozvi asi ndokumbira zvingotorwa sekuti tiri pamwe chete because hatisiri pfungwa dzangu ndega kuti ndibude pachena kumhuri yese inotevera zvirongwa zvenyu mukoma nasekuru. Kuti chekutanga takatanga kuuya panapa ndofunga nyaya hombe yandakatangira yakanga iri yekutambura kwaita mudzimai tichisangana pabonde kuti ndaita semunhu aichekwa nereza ndochinhu chakanga chiri chekutanga. Chechipiri ndaiva munhu aita sekuti ndikangokosora ndairutsa ropa ndichirwadziwa nechese kuita sekuti ida kuputika musoro mudzimaiwo naiyewo matambudziko anga akatiwandira asi ndikatsanangura iko zvino tichitaura nemi kudai ndofunga chero mukandiona zvatosiyana. Muviri wandakanga ndinawo chero vanhu vakaona pati yekutanga mukatarira pikicha iyo iya yandakabuda paipai chero nematauriro andiri kuita atova nemusiyano. Saka ndoda kuti ndibude pachena kuti basa ramunoita sekuru kubudikidza namukoma Robert ndokuti hatiuyi kwamuri moga kuti titoziva kuti kuna sekuru achapola tofanira kutanga tatouya kubudikidza nemi mukoma. Ndimunototivhurira kuti aiwa kuna sekuru kana muda ndimbotaura nawo taurai nawo kana tisina kubatika batai sekuru kana ndabatika ndokwanisa kusvitsai. Saka zvose zvandaisangana nazvo ndofunga kune rimwe dambudziko hombe raiti kana chero kurudza munhu raityisa ndekuti mumba ndaiti ndikapinda mumba ndaiona nyoka dzisiri nyoka dzedze kuti unogona kuona nyoka yekuti unozoti nyoka yabva yatodisappear kwete taisangana nenyoka yekuti waingoona nyoka yotopinda muwadropu ikapinda muwadropu yotodisappear yadisappear saizvozvo mushure mokuudzwa naatezvara kuti ndiri kutuma nyoka yangu asi zvese izvo zviya zvinofunga nyoka pane imwe yakatozisiyaita tsvina muwadropu zvekuti muzukuru mwana wahanzvadzi mwana muzukuru mwana wasisi aitova pakati witnessa kuti zvandaona pana sandasangana zvakadaro asi zvese izvozvo zvakasvika makuti pakupera ndakavimbiswa rufuni waindivimbisa vanhu ndiori kwandandakawana asi zvese zvakasvika kupera wakasvika uzobvuma wakagamuchira ukama hwedu kutara kwandiri kuita kuno ndofunga amezvara wakatouya havana kuvhura kwaita zvikoro vhiki reku 3 days kuti zvikoro zvivhurwe kutoshamisa kuti waya kutiona kumba kwenyu chaiwo kumba ukama hwedu nati zvara iko zvinozamukoma Robika ndikutorelaisa kufunga manje kuti ndiye murume ndiye uyu nemukadzi wakanga aine shoti yega yes iko zvino kuchifona kana ndikafona kuna atezvara takutopindurana zvakanaka naamezvara waya hwatova ukama hwatoti mukoma nemunin'ina chero chinova chinhu chakanga chindidya mwoyo kuti ukama hwemudzimai wandaroora nevabereki vake hwafa asi ini kana ndichinaye matambudziko akatisanga tikasangana nawo ndichasvitsa kupi asi ndainguva noimbo yekuti inini handina kumwe kwekupotera vabatsiri vakawandisa chaizvo asi ndine pangu pandakaramba ndakadi ndakabata kuti ini apa pandopa ndaona sekuti ndinokwanisa kuyambuka chikonzero chinhu chaindidya kuti muviri wangu upere semaperero wakanga wakaita paya ndofunga basa randaenda ndaiva mumutu asi ndakasvika kuzovhiringwa zvese nekuda kwehutano asi ndikataura nhasi ndava munhu akukwanisa kurima
ndofunga ndikati musvike kumunda ndakarima kwete kurima kwakufungidzira Alright. pamba ndavakutoonekwa semunhu basa ndavakuzvibatira ndogara ndichina kana zvekuti zvinongozi zvese zvinoitwa nemunhu pamba ndavakuzviitira saka ndaona kuti zvichengete ndega mwoyo mangu ndiye ndisina kubudisa kutenda kwakaraudzira kubva kwamuri mose because basa raitwa nasekuru pano handina chandakabhadhara pano kubva ndichitanga ndakagamuchirwa sekuru vaindifonera nemi muchindifonera handina munhu kana mumwe chete wandakaisira airtime dzimwe nhambo nditoshayiwa sekuru muchititimira kuti uende kumba urerukirwe zvese maichita zvichireruka ikozvo ndagona kutouya ndega kuno ndichikwanisa kuti kana ndikakutarisai kudai ndakutoziva kuti tozvakaita fesi yamukoma Robert asi paya ndaitokundikana kana kutarisa chaiko chero pfungwa dzangu ndifunga muchirikuya tichitongotsana kudanya kuti mamiriro akuita upenyu hwangu tese tatombosvika panguva yekuti uyo ari kufunga kuzvipfudza ndichifunga kuzvipfudza asi tiri kufungirana panguva dzakasiyana asi tiri muimba imwe chete nemararamiro atakata kuti taakuita asi zvese izvozviyezvo zvakapedzwa nezvataipiwa pano nekanseling yamaitipa tiri muno nemagariro atakangoita kuti aiwa zvinopfuura mazuva ekutanga uchizviitirwa unogona kufunga kuti hazvidi hazviperi saka iko zvino ndaona kuti chiro pandoteura zvirongwa zvese zvezvichiitika patv nongo payoutube handibvi ndichiteerera kuti abatsirwa nasekuru ko ini ndakabatsirwa chiri kundikonesa kuti ndiendewo ndonojoina vamwe vangu kutenda basa randakaitirwa chii thats why nhasi ndasarudza kuuya kuno saka ndauya kuzokutendai ndaona kuti chero hongu handina chandinacho mumaoko asi kubuda pachena nemuromo wangu ndega ndinobvuma kuti kunogona kutanga kuti ndagamuchira zvandakaitirwa chero ndikatozo ndawana chandinowana ndouya nacho asi ukama hwangu nemi hwakagara hwaumbwa nekuti rudo rwamakandipa panguva yandakanga ndisingatotarisiri kuti ndichazorarama hwakaraudzira kupfuura zvandaifungidzira saka sarudzo yandatozoita yekuti urwere humwe hwandi kutoona kuti indaiwa dambudziko rakafanana neriri handichina saka ndiri kuona huchiripo pane mumwe mukurarama mumuri ndatozofunga kuti chitori chikwerete mandiri kana ndikatoregerera basa rinogona na sekuru richitambudza mumusha tosaka matona ndatoti kune vakakodzera vakasununguka munogona kundijoina kana mandijoina munoona kuti zvatofungidzira kuti mari inogona kushanda mari inodiwa here kudiwa asi mari haina kunyanya kukoshera sekuru kubudikidza nemabasa amunotiitira because rudo rwese rwandakaitirwa kubva panguva yandakanga ndichikundikana chero kutofema changu muzamazuva muchindibvunza ndikagarapo kuti kuindawa ndaikundikana kufema kana kugara chaiko ndaikundikana kwainguva kugakatedza zvinhu zvangu zvese saka ndinoda kubudisa pachena kunani nani ari kuteerera kuti chiri kukoshera imi mose makadai ndava kutobvuma iko zvino kuti hamukosherwe nemari hongu mari tinoida asi chekutanga ndiri kuona kuti upenyu hwevanhu ndo huri mberi kwenyu saka ndinopa kutenda kwamuri sekuru ndinopa kutenda kwamuri mukoma Robert nani wose iwo aitisvikira panguva yavachitigamuchira sevazukuru vari kutambudzika ndinokutendai mose nebasa guru ramakatiitira sekuru upenyu hwaidu iko zvino hwatambanuka hakuchina matambudziko andingachitiko zvinofunga atozara matambudziko ava matambudziko atingatoti tisu tega takutoti tatozvineterawo zvedu asi zvese zvatakauya pano tichichema nezvimwe zvose zvimwe zvamaitoti kuti kana tati ndatoita ichi handifungu ndingakuti enda unopinda umomo ubude nechinhu asi mune mvura ogobuda musina kutota saka zvese sekuru ndikakutsanangurirai kuti matambudziko andaisangana nawo rugare kumba tava narwo kuyanana nehama kwavapo kwandakaroora kwavapo handizivi kuti ndatendesa zvakanyanyisa ndatendesa zvakanyanyisa kune vamwewo vari kuva nematambudziko musagara nematambudziko muchifunga kuti kugara kumba nokuti kana ukawa mupostori kazhinji kacho handiko kuti mapostori haabatsiri zvinosiyana asi ini iko zvino unofunga ndaiva mupostori kana ndiri mupostori asi ndakasarudza kuti neupostori hwangu ihwohwo kune mumwe anogona kukubatsira batsirwa uyai mubatsirwa kuna sekuru wakubatsirei kana wakubatsirai nerimwe zuva muchazogarawo semagariro andakaita muchizoona kuti mabasa anobatwa nasekuru kubudikidza nemi akakosha sei handiti ndichibvunza baba pamaibuda ipo paye muchibatsirwa hama neshamwari dzichikuonai dzaiti chii ini mukoma Robert mandiri
chinhu chinopinda mupfungwa dzangu ndinozvipa mufananidzo wekuti munhu anorwara neHIV vazhinji vamukona vari kufa vaya hakusi kwekuti vanhu vaya vafanira kurarama vanofanira kurarama asi inyaya yekuti unotya munhu anayo kuti unotora mapirisi uye uchinwa ogwa wafunga kuti kana akandiona ndichimwa mushonga uyu ndinosekwa asi uri kutya kurapwa zvinhu zvokuti iwe ndiwe gona matambudziko saka ini ndindairwara vamwe vaiona vachiti ko zvaitikire wadii kuenda wakawanda asi hakuna pavanhu vese vaigona vachindinyaririra ivavo hakuna kana mumwe chete akandifonera akauya kumba kana kunditsvakirawo mari kuti ndiende kuchipatara chinja vanogona kuti zvinonyadzisa asi kana zvichinyadzisa asi ndararama hanguka nokuti iko zvino ko akazouya pavanhu vose hamba neshamwari kana kuti vavakidzani kana ani nani vaindiziva ndichitambudzika vaiseka iko zvino ndasimba ndava kuzvifambira handichisina futi kana mumwe chete anokuya achitikomenda kuti iko zvino wasimba kana kundifonera chaiko kana meseji zvayo kana kobheko ndizofona kutiti ndakakuona pape wasimba ndombozamakiziwa pastatus pawhatsapp kudzimunguva ndichaona makomenzi ekuti wachinja hakuna anotaura asi kana uchirwara chinonakidza vanhu kuti kudzikira chii mubvunzo uno wakareruka saka kazhinji kacho ndadzidza chidzidzo chekuti handichararamira vanhu kuti ndikaona kuti chinonyadzisa asi chichindipa upenyu Because kuya muno makunyadzisika. Ini muno munomutora sechipatara. Ndizvo. Because zvipatara zvinosiyana, umwe anogona kuenda kuhospital, umwe anoenda kuprivate, umwe anogona kuenda kupi. Asi kana kwandasarudza inini kuchinjiraramisa, handitarisiri kuti kungandinyadziza. Handiti kana. Hai ndafara kukuona mukuma. Dai amai vanga varipo nezvamuri kutaura izvi. Nhasi taita pati chai. Pati chai nekuti rwendo rwenyu ndinoruziva. Ndakarwona. Sekuru achapona. Muzukuru wenyu sekutaura kwaaita. Ndapera simba mukomaro. Ndandisina tarisiro yemurume uyu kuti achava achitaura mashoko iwayo. Tinotenda. Mukomarobe sekutaura kwaaita kuti ndakauya ndichitambura. Mukomarobe murume uyu airwadza. Ndizvo. Kurarama kwake kwaisuruwarisa. Zvino nyika yese kana ikaona murume uyu kana ichimuziva ndofunga kumashure tichitanga kumubatsira pamwe paadarika 2 years achipupura nhasi kana kuti 2 years kana 3 years dambudziko remurume uyu munhu wokuti aisagone kurara mudzimai akabvunzwa mubvunzo wokuti ko ndimbori nei sekuru inini nekuti murume wangu akatora sikarudzi yake kuisa pandiri sikarudzi yake sinochekwa nereza zvinhu zvaityisa so nhasi uno uyu vazhinji vanondibvunza zvinhu zvinondisatsitsi kana kuchemedza vanhu kana vachipinda murudo mwana uyu nemudzimai wake ndoti alhamdulillah mwari dawedzera thawabu pachitendero kana kuti mwari dawedzera makombero mablessings ruzhinji rumwe rwakandibvunza according nemadepartments yanoshanda vanhu munoona mukomarobe takabata mumwe mwana tikamubatsira pana panopenga ndiri kudepartment yekudefense vakanditi azviite sekula chapala kubudisa musoja pamedia nekuda kwokuti munenge matanija image but musoja achiroyiwa nemasoja mandisamukuchora nditaura government ndiyo inetipa certificate uyu ataura kuti nditoti mushandi zvakatikanganisira basa nekuti basa vakuru vanenge vakatarisa kuti uyo watende basa asi iye vanomuziva nevakuru vainomuziva zvakamupa kusatya saka munhu anofanira kunzwisisa mukomarobe ndinoti alhamdulillah rabbil alamin vanoziva mukomana uyu akararama upenyu hwekuthreatenwa but munhu aimuthreatena nhasi uno akaziva kuti mwana uyu ane ushingi chazonakidza ndechekuti mukuru vakuru vazozviona kuti mwana uyu kana tikamusiya pamusha nyangwe ndakaita sei anondichengetera futi mhuri yangu munozvinzwisisa ini ndakararama mudzimai wangu ndichimutora hanzvadzi yacho yakatora hembe ikati ndikupisa ikasapeturu parafini kudhara kwakwenda maparafini akasapeturu akabatidza akapisa asi mukadzi akati nini ndofanira murume wangu zvakafanana nemukadzi wouyu munhu ana mai mukomarobe ngavatore it's a big example nekuti mukomarobe vanhu vaudzei ngavanzwisise example ine mudzimai wake uyu mukoma
ushingi kuzisimbisa haana kufukura hapwa ende ndatenda kuti mukoma vataura kuti hapana hama yavo yakatuka hama dzemudzimai vakaramba akatsungira nemwana wavo sekutaura kwaari kuita nhasi kuti inini ndachitoti munhu ari kundifonera handisi kumuziva bcause makore asi nhasi uno ndichiona achitaura kuti ndini ndanzwa kuchema achapola vanobudisa misodzi ndarwadziwa because it's a first time kuona munhu achipupura uchapupu munoziva munhu kutadza kuita kusangana nemudzimai wake paanosangana anobvaruka vamwe anobva tati handirani nemunhu ane chikwamba varume vachinji vari kusiya kadzova handirani nechidhomo handirani nemunhu akadai but uyu akazvishingisa so ndinoti ana mai ana baba kana mudzinza nemudzimai kora waroora mune zvamo usazvipinde shingirira nekuti wakada munhu iyeye murapise kuti wakada munhu iyeye sezvaitwa nababa ava baba ava varapisa mudzimai wavo nhasi mudzimai ari kubasa anomukunzvisa iye basa rakapera asi mudzimai akati ndinida kurapera remuruvongo rapera tinongofamba tese alhamdulillah rudo harunei kuti une mari kana kuti hauna anzi ndakurima zvinotyisa saka mari yaaiwana iyeye pane mwari zvawazvowapa avapa makomborero thawabu makomborero vakuinvesta so amwe munhu akutotatidzika pavarimi saka president vakataura ukaona wachaya chekuita orati arwara ogara here basa nokuti rapera akuti inoti basa rine mutemo zvino basa rake zvarapera nekuda kweurwere handiti president akataura kuti kuchidzira bhurugwa vanhu zvikanzi president ari kutuka president vanotaura tsumo nemadimikira because vane good intelligence uyu abuda mubasa muhurumende akanobva anopinda basa remuhurumende rekurima alhamdulillah avazi vese ndinotenda mukoma kuti ngavarambe vakadaro nerudo nemwoyo muchena ndinotenda tezvara venyu amai venyu vakakuzvarai baba venyu vakakuzvarai mukoma ngavawedzerwe makomborero kanokwana 10 kana 10 mangani alhamdulillah rabbil alamin amin handiti aya ini mukoma mashoko angu ndeyekuti inini ndiri murombo ndinoshanda nevarombo ndichishanda nevarombo kudaro ndinotenda nekuti Mwari vakandipawo mukana wandava wakati ushandise kubatsira varombo biyako ndosaka mutiona patinofonana paipai pasina anobvunza mumwe mari handiti asi nekuti ndinoziva kune zambuko rinobatsira vamwe vangu tinoberekana toenda ikoko vanhu vaya vane mari vaya vakabhadhara mari dzavo kuna sekuru vakazotadza kubatsirwa nasekuru nenguva vanondifonera vachindituka zvisingaiti sekuru vako havasisiri vavo manje sekuru vako havasi kubatika takavabhadhara mari takavaita sei aiwa sekuru vari bhizi dai mambotimirei mira sekuru pamwe ndobva ndazouya kuno kuona padzava pakazara vanhu 15 20 sekuru vatodza kana kudya chikafu handiti asi munhu akabhadhara mari ari kuita sei ari kupopota imi maiuya panapa maizvona mazarira ndikachatawana asi mimi nekuti muri murombo maitozivawo kuti handina mari yekuti kana kuti inondipa voice maimirira kana nguva yanyatsonzi yakwana mopinda mobatsirwa moita sei moenda saka inini nevarombo biyango vakaita semi tinobatsirana ini ndishandisawo mukana wangu watiinawo imimiwo chikumbiro changu ndechekuti pamberi kwamuri kuenda nekubatsirwa kwamakazoitwa nasekuru ndanzwa kuti mati makarima chii makarima chibage makazoonawo munhu ari kutambura asvika mumba penyu achiti kumba kwangu hakuna kana upfu sunungukai kumupa chibage ichocho musauye kuzobhadhara kwandiri kana kuna sekuru nekuti vakakubatsirai mahara handimukunzwa batsiraiwo bhadharai zvandakakuitirai bhadharai zvamakaitirwa nasekuru muchibatsirawo vamwe vanhu vasina munenge mati bhadhara zvisingaiti handiti nekuti mimi papo munenge muchibhadhara muchiti ndakabatsirwawo ndisina panguva iyoyo munhu uyu rega ndomubatsirwe iye munhu iye achanokutendaiwo kumberiwo kuti ndafamba ndatenderera ndashaya chekudya ndakazosvika pamba pemurume uyu ndichiti kuti zvino angandibatsire asi ndiye munhu akazondipa chekudya zita rake zita renyu richaramba riri pamuromo pake ugove munamato wenyu imimi semunamato wamuri kutitira pazuva ranhasi inini nasekuru achapuwa pasina mari iri kuita sei iri kuchinjana maoko nekuti mari haitenge upenyu handimazvona asi kutenda kwako iwewe nekubatsirwa kwako kwaunenge waitwa nevamwe vanhu zvinoita kuti muite sei
minamato chete. Saka kwandiri nini hamuna chikwereti, you have paid in full. Azizadzikisai kana mine mukana. Nekuti zvachinoitika munhu akauya kwamuri muine mukana wokumubatsira, mukatadza kumubatsira, aienda munosara muchizvitongesa. Asi chibage ichi ichi, ndine 10 asi daenda mupa 1. Ndine 10 asi daenda kuti muchizomutsvaga hamuchamuwana. Asi kana saka mini zvangova nekuti dai makauya kwandiri sekuda kubatsirwa kwamakita, ndakatadza kukubatsira ine ndichinyatsozanga kuti mukana ndinawo, dai ndichizvitongesa kuti asi murume uyoyi apapi, murume uyoyi mupenyu. Handiti mazvoro zvimwe chete zvine kuna sekuru. Saka ini nayo kana ndine mukana wokubatsira varombobi yangu nenguva, ana sekuru vakabvuma, ndinoya nemi mobatsirwa mugozodzokawo muchipupura sezvamuri kuita. Vamwe havadzoke, asi ndoziva kuti kwavari ikoko vari kutaura kunaka kwebasa rasekuru. Kudzoka hakuna basa, asi pavanotaura kuti akazosangana nomudziwe, dambudziko rawinarei onhamba idzi imbotirayavo. Pamwe hazotaura kuti ndiwo akandibatsira, anongoti chimbotirayava ndakanzwa kuti ndokuti unenge wakunyara kubuda kuti ndaimbotambura nechirwere. Handiti kasaka kwandiri aiwa mukoma maita se mandibhadhara. Mashoko enyu kupedzisira kuna sekuru uye zvakare kumhuri yeZimbabwe muchitaura imimi makamirira mudzimai wenyu. Ini mashoko angu ekupedzisira kuna sekuru. Sekuru ndinotendai zvakanyanyisa. Zvamakaitira isu, zvatakasvika muchiitira vamwe, zvirambewo zvichiendera mberi, zvirambe zvichiwandudzwa. Mabasa enyu amunoita sekuru, ini nemhuri yose takamagamuchira. Kwete kugamuchira kwekuti tinotoita dare pamba tichironga kana kutsvaka kuti zviri kufamba here kana kuti zvakamira sei, kwete. Asi kuti mabasa enyu sekuru akaonekwa chero neasina maziso. Ndokuti matambudziko atakanga tiinawo akanga asina matambudziko ekuda kutsvaka kuona namaziso chete, chero nekunzwa, chero neasingatizivi akanga ari pachena kuti aiona. Saka ndinoshuvira chaizvo kuti mabasa ose iwawo sekuru amunoita anhasi handichiri kungoona, nokuti pandangosvika pano ndangowana vanhu mozoti haisi nyore kuti unosvika sekuru vasipo uchinaya vanhu vanotorindira kuramba vachinayiwa vachiti vachauya chete. Saka zvangondipa picture yekuti sekuru mabasa avo ari kuramba achiwanda. Saka uwandi ihwohwo chekutanga kuti vanhu tigozoramba tichiona kukura kwebasa ikoko, kuwanda kwemakore enyu. Ndochinja ndogona kuti inini ndingakumbira kuna sekuru zvakanyanyisa kuti Mwari vakuwandudzirewo makore ekurarama nemudzimu, kuti makore akawanda zvichatipawo nguva yekuti tinoramba tichiona kubata kwasekuru. Nemiwo zvekare mukoma makore enyu awande. Ndofunga ndoramba ndichiteerera mastatus enyu nemukomana nemusikana matwins, ndo vanhu vandoramba ndichitarira nguva zhinji. Ndinoshuvira kuti mufaro wandoramba ndichikuona muchiita nemhuri wouya, makaushuvira kumhuri yangu, nanhasi uno tava nemufaro wakakura. Saka nemiwo wandudzwayo mufaro wakaita saiwoyo. Ndinogamuchira sekuru. Mashoko enyu kupedzisira nemuzukuru adzoka vashoma. Kana bhaibheri rinotaura kuti 10 vakabatsirwa asi pakadzoka mumwe chete. Nhasi tiri kuti padzokochi mumwe chete. Alhamdulillah, ruzhinji rwese ndinogara ndakataura kutsungirira chizezvo chinoti kutsungirira, kushingirira pamadzudzu nematambudziko nemukurapa. Vose iwo ukapiwa mapirisi kuti unofanira kunwa 6, unofanira kunwa mapirisi na 6, unofanira kunwa mapirisi na 10, unofanira kunwa na 12. Handiti ka iwo kanzi na 6 womwa na 11, wanzi na 10 unwa na 4. Saka unoona kuti iwewe instruction yapiwa na doctor ndio kuipesanisa. Munhu anoziva kwaanobva nematambudziko. Uya haasi kuti atengwa pane makore, pane mazuva. Muri andireve kuti ayakasina mabasa, aitori nemabasa ayo anobatika muhurumende, haana kubata munyama. Asi madzudzu ematambudziko neurwere. Ende hazvina kuvapa kunyara. Zvakapa kuti nyangwe chinhu chacho chichibuda pachena ngachibude kune uya neuya achione. Zvakapa kuti iye nhasi uno sekuchema nekupomerana kwavaita nhasi unoyu akazvisa pachena, asi vabereki semhuri handidika vanga vasinganzwisise, vanga vasingade, vasvika kuona kuti vana vanodanana. Vabereki kana vana vachidanana musapindire murudo, tarisai zvekuda vana venyu. So vanhu ava vakaonekwa nevabereki
kuti vanodanana. So vabereki vakasiyana nazvo vakabvata ayo ngatichisapota vana vedu tifambe. Ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vabereki vavo ngavakomborerwe swadaka. Amai nababa vabereka murume, baba naamai vabereka mudzimai vakaregerera mhuri yavo vakatanga kuivakiridza. Nhasi uno ndio mhuri yeya yamunoziva. Mukatasa chapter chekutanga, chechi2, chechi3, munoona kuti nhasi chapter chechi4 kune vamwe vasina kutsoka. Alhamdulillah. Tine matare akawanda taita vazukuru, but alhamdulillah pamakore agara kana pandagara uyu ndofunga inamba 2 kuyo kuzonditenda pamberi pamedia. Vamwe vakangotenda nemuromo ndobva aenda, but ndakumisa panamba 1 because abva auya pamedia ati ndini uya asinganyari we. Vamwe vakapora vanobva tikoma Robi ndiri busy ndiri kumhanya. Semumwe wandikutaura ome manje uyu akati ndiri busy sekuru ndiri kumhanya kundege. Saka andingamuise panamba 1. Uyu ndomuisa panamba 1 kuti alhamdulillah ruzhinji rwese munoona vane madzodzo nematambudziko. Vanobuda kumufonera, vanotaura naye achimumhoresa achimuziva ndiye ari mugrupu yevazukuru. Tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha nengoni dzaAllah subhanahu wa ta'ala kuti Mwari ngamuwedzere pacho pari kurima pacho damuwedzera futi times 5. Tinotenda. Pali pamukandadasiya kuti sekuru. Iko zvino mamiriro aita kumba kweduka. Matambudziko ose ekuti kana mufaro mumba pakanga pasina. Bedroom. Pakanga pasitorina. Ndofunga yakanga iri nhamo chaiyo. Saka iko zvinoshure mwoyo wangu kwakuchitiwo nechimiro chavapo. Mai pavanodzoka kubva kubasa tichaita kuti tiuye tichibatsirwa kuti mumba kana muchiwanikwawo kuti panorarama kamuti mukadyara muti unofanira kunge kune zvibereko. Ndo yavashure mwoyo yedu kuti tidzoke kunose kumutibatsire. Asi zvimwe zvose zvatichisina dambudziko. Tinotenda. Into Zim News Beat TV. Makati baba na mai. Tosimba makati ngoma. Ini ndiraita meneni. Aba mabakupi nasi. Tabaku baby college. Kuibiwa aba. Anditika. No. Sikutaura nanti kuti hainini kazhinji ukonaona ndopachititi mukoma waitigare pasi titaurika. Dzinenge dziri nhamo nematambudziko. Vanozviziva vasikandi ndinoitoka napo pati. Kuti amukoma chi uyai kuno kuti mbeti ngutikoti tichifara. Anditika. No pakanaka. Nazona baba zvewandira vakati baba vakati mukoma regai ndimbosheya nemi dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu hwangu ine mudzimai wangu. Anditika. Baba rakamira sei dambudziko ripo? Mukoma rokati mukaona ndauya kutsvagai kana mukaona ndasvika panguva yekutsvaga sekuru kureva kuti tinenge takadzamirwa. Ndakasvika musi wekutanga ndakatozofonera sekuru pakati peusiku. Mushure monge dambudziko raakutaridza kuti raakundiremerawo. Sekuru vakati pamukana unova ndiwo mumwe chete wazosvitsa kuti nhasi tizosvika kusangana nemi. Dambudziko rangu ini rakatanga kubva ndichitanga kusangana nemudzimai. Takaita mazuva ndingati makore atagara 13 iko zvino. 13 years. Taroorana. Upenyu hwedu isu tiri vaviri. Handifungi kuti pane dambudziko randinogona kunongedza mumwe wangu kuti tine dambudziko. Kana kuti iyewo ane paanogona kundinongedzawo iye ndiye anogona zvikukura asi ini kwaari. Ndinogona kuva nechandogona kushaya uchandoti chakashata. Nenyaya yekuti ndiri baba vakamboitawo imba kwavakabva. Mudzimaiwo munhu akamboraramawo upenyu hweimwewo imba kwaakabva. Asi matambudziko atakatanga kusangana nawo akatanga kuuya kubva kuvabereki vemudzimai. Mushure mekunge mazuva ekutanga ndaingofungwa kuti kuda inyaya yekuti baba namai pavanosangana zvinogona kuwanikwa. Ndaiti patinoita bonde tichimbopedza ipapo kwete zvokuti zviyatokumbotora nguva refu. Nguva diki diki yatabva kupedza kuita bonde iyo ndikatarira nhengo yangu ndaibva ndaona nhengo yangu yakazara yakachekwa sezvekuita anongotiti reza dzamiso dzakadai indopinza mukati tichingobvisa kudai opa. Saka taima unoramba uchifamba iya nhengo iya inenge ichichekwa kubvarurwa nezvekuti nguva yaunozoti uchimbopedza kubvisa ukatarira kudai chero yemudzimai mafirst days ndaitomuratidza taraone zvandiri kuita taraone zvandiri kuita. Zvakatorera nguva yakati rebei tichimbozama kufambawo tichimbofambawo sezvo isu pachedu takanga tiri vanhu vaipinda postori. Saka nenyaya yekutevera chitendo chedu chiya taingoramba tichingoenda tichingoita zvimwe chete dambudziko harina kupera.
kuzosvikira pakuti ndikazosvika pakuchitaura ndega kuna mai. Mushure munge ndati ndakagara uya munhu akambenge akambowana mudzimai. Ndonga pakati semakore kana asikati kuwanika na 10. Mai wakazotishanyira. Ndokuchitaita pane zvandaida kuisa line nangu mufoni yangu yanga yapera moto. Ndobva ndachiti andipewo foni yenyu mai. Ndikuona namba dzemunhu uya anga akambowanana namai dzakaseviwa mufoni mamai. Ndikabva ndataurawo namba dzemunhu uyu ndomuziva. Kumai vachinadzo namba idzi for 10 years. Chirudzii. Tega tikangopirawo simba nazvo. Tikadzidelita. Ndibunga zvokumasikati. Namba iya yamai wakazobotikumbira foni. Yakabva yachipinda mufoni ichitadza sekuti yafonekwa nekubuda futi mubva mufoni kupinda nekubuda mufoni yamai. Awa wakazobvunza. Mama chirudzii chamunoita? Mai wakabva waramba. Nyaya tikangoti atisiyana foni. Tikabva kutisiya nena nyaya yakadaro. Takazogara kubva ipapo. Munhu uya mukoma akaramba akuchingoti tumira messages. Mai vachiti vakatishanyira. Andi musitati nawoka. Everything zvatataura nawo mai zviya. Vanonomuudza munhu uya. Tikavapo mai chino. Vanonomuudza munhu uya. Obva achitanga kuchitukirira futi. Nekupa chinhu ichocho. Nekupa chinhu chiya. Saka zvinhu zvazvinoguma zvakadaro. Ende mashoko avanenge vataura acho takavapa pampu yatatatowana kune imwe muIndia. Yakataurwa vakandifonera vakati baba wakati kundipa chipambu chakafa here chisingapambi yaJose nyuwani vatadza nemunitengera pambu nyuwani. Mashoko iwayo sezvaari akauya ari mufoni atumirwa nemunhu iye sezvaari asi ukavabvunza vanotobudza kuti ndinoenda muona kupi asi ane chikwambo here chinomuita kuti azive zvese izvozvo. Pavangowira chete izvozvitanga tatokona nebaba tikachitoshayaniswa kunzi munhu ngatotora zvinhu zvake atobuda. Iwewo tora zvinhu zvako ubude, iwewo tora zvinhu zvako uende. Hapana kana kugadzirisa nyaya, hapana. Kungoti iwewo buda takutobuda nemwana wedu, tora zvako zvingatinyorera na-affidavit rekuti iwewo watora zvako. Pakushandisa zvonzi imba takavaka imba kumusha neimwe iri kunoku kwatakawana plot kunoku. Zvikanzi iwewo piwa mari yako. Kana zvakadaro zvisingaiti uchitora plot rolo ndopandakazo inini handisi kuda ngaasare naro ini handisi kurida kana ndichizviziva zvangu kuti mangwana toziva kuti tichangozodzokerana ava vavengi vangoya pakati pedu kuda kuzotipesanisa but isusu pachedu tichazowirira. Kana zvimwe patainzishiyanaika ndaitobvisa zvimwe ndichitoda kutotora zvakashata kuti nditese vaende nazvo. Hazvina kugumira ipapo. Mumba matinogara takambogara navanatsano. Zvipfeko zvemukati ndangoona zvipfeko zvangu mukati zvisina munhu. Kunga ndakaita mazuva ndaizoona chipfeko chimwe vatova munhu mukuru tsano vanacho ndiwo wakachipfeka. Handichakwanisa kubvunza. Pakaita nguva umwe musi vakapinda tsano tese tiri muone hanzvadzi yavo. Vakanovhujunura bhegi remapendi yanzvadzi yavo kuri bheura pamubhedha vachitsvaga vachiti mandibera mari yangu mandibera mari yangu. Ndikabva ndangonyara. Nyaya vari kutsanangura izvezvi inyaya yekuti ndaibvunza kuti ina handichanzwisa munhu kukitika pano kudai imi mune chekuita nemunhu wamakambenge makawanikwa naye kare. Sei mai vari kuramba vachiita izvi at the same time sei uyu munhu ari murume uyu ari kundiramba achinditukirira. Kutukira kusiko kuti ndekwa akapedzera kutuka zuro manero. Zuro usiku atabvewo tobapedzera kutumira mamessage achinditukirira. Ina ndapa ndakambomupindura. Saka sei zvichidaro zvakabva zvaita sekuti hanzvadzi dzacho dzakazouya wanatsano. Vamwe chete vai kundipira zvipfeko zvomukati vaya ndokusvika pamba tokutangita noizi neni kwakutorwisana pamba kwakutondirwisa pamba ndopandakazochipotera pandakazochiuya kuna sekuru kuno. Saka zvese izvo zvomukoma Robert hazvisi zvoga. Tine pamwe futi pokuti iko zvino tine dambudziko rekuti inini ndega pachangu kana ndikachita upenyu hwangu hwakuchitsvaka kutoenda musango handisi wokuti ndiri munhu anga asingazvibatiri ndaiva munhu aizviraramirawo kuti wane mhuri kuti wababa wanokunuka vachitsvaka unowana uchekudyawo musinga asi munozva kuti ndinotukwa sei zvinonzi handina kana chandinounza pamba.
maramiro atoita ese andazi kuti mudzimai ndiye anondiraramisa nemhuri. Vakauya baba vakanditukirira kundinyadzisira nofunga panzvimbo patiri papo pese patinogara takakumbira kugara. Vakanditukirira kuti zvekutanga kundishoropodza vese nehanzvadzi. Ndikasvika pakunyarara, handina chandakazotaura ipapo. Nyaya ikazongopera, vakachitora midziyo yavo vakanditorera, vakatisainisa kuti marambana yoenda kwako. Ikozvo nenyaya yekuti mudzimai ndikati handichatevereri. Iwe mudzimai toredi unouya. Tobva ipapo mudzimai adzoka, ndopatagara pasi takona kuti una mudzimai nguva yese yatadhonzai. Une dambudziko rekuti tiri pamba, tikabva kuro takuenda kumusha. Tikaenda kumusha kwati zvaka. Takuda kusvika pamukova, anobva atanga kutoenda kumwedzi. Tozobva ikoko pese patinotora nguva yese tiri ikoko anenge ari kumwedzi chete. Musi watinotakudzoka ndopanogumawo. Tichisvika pamba kwatiri kuenda kumba kwati zvaka. Tinowana chingosvika pamba vanobuda. Vanoenda kutoilet. Ameno kutoilet ikoko. Tauri ndiye kuti nababa waka. Mbaba nyumiro wakani. Eso stiri. Inini ndine musikana chete. Ndiri wani pana mai vangu vane vakadzi 2. Mai nene vangu vane musikana 1, vakomana 3. Mai vangu vane musikana 1, vakomana 3. Mai vangu ndowekutanga. Dambudziko irori rekuti tikangosvika riri kutaurwa neavaendi rechokwadi. Tikangosvika patinongoti tichisvika chero tikasvika na1 AM vanotopinda mutoilet. Aminoti mutoilet vane nguva inoitei. Chero pano pavakauya musi weChristmas sekuru patakazotadza vabata, vakamhanya vakabata humwe vachidzika vakadai vachiri ndoda kutsvaga toilet. Vabvako vakadzoka mbavambopinda mumota ndokudzoka. Ndokuti ndikunzwa kutsva ndinoda mvura, ndobva vapiwa mvura vakanogeza futi toilet uku. Takaomirira nguva diki ndoda kuenda kutoilet. Unoshati toilet yavo chero pese patineti zvokuti chero izvozvi nguva yatagara ipapo dai vatosimuka. Patinoda kungonoti tiri kunoshandirwa chete, vanototi toda kuenda kutoilet. Aminoti kutoilet kwacho kune kuni nemurume kutanga makanga mine matambudziko futi ramasangana nawo kwete marriage mune matambudziko because hazviri kwese kana inini nemudzimai tokunanetsana totizane basa rese even kana sekuru achapona manga mine dambudziko ramasangana naro spiritual. Tingatongoti pamwe zvekukonana izvozvo kwete zvekutoti pane zvimwe, asi waingoona kuti izvi zvacho nezvimwe zvacho zviri kuitika asi nomazvo zvokuti zvinenge zvingotuma munhu kubuda mumba asingatogutsikani newe. Ndo dambudziko randaifesana naro kusvika tasosiyana. Handiti pamaizofamba nemurume wauinayo pasara nhasi tsanangudzo dzaiti chii? Vane tsanangudzo dzaingoti imimi muri kushandiswa. Kumhuri kwenyu kune vasingadi kuti mimi mugare mumba. Vanoda kuti mungoita basa rongofamba nenyika muchingoshandiswa navo. Ende pese pandinoenda ngosvika ndomawadzira vanenge vachingondita kuti mimi mutori nedhimoni rekuti musatogara pamurume. Havasi kuda kuti muroorwe, vanoda kuti mimi mugare pamba muchivachengeta. Noti kutaura kwavo vane hanyingoti hamusi kundichengeta ndichengete. Ndikati alright, saka inini kamila kuti ndikuchengetei, inini wacho ndichazoveiwo mangwana. Kwachazondichengeta wacho mangwana ndikasamira izvozvi ndichitsvagawo kuti ndorarama sei, ndichitsvagawo pekuti ndigare. Ndikasadai ndinokunda here. Pamwe unogona kutonotenga stand, wanotenga wavharwa, wanotenga futi imwe wavharwa, uchingoona kuti life yachonika haisi yekutomboda kuti ndisimuke kana kawani. Ndokurarama kwandiri kuita panguva ineyi. Saka ana dzako dzinopindira seiwo zvakare mumarriage mako? Indotongoona soti kana iri tori spirit iri mavari isingatodi inotoenda nekwavari kuti inini ndisatombogara mba, noti hanzvadzi yangu kana chayatongotaura ichitongoudza vabereki vanototedzera zvaari kutaura. Akangototi mari hana mari ari kushandiswa nemurume uyu, uchitarisa kuti iye mari imwe yatinotombobata so pamwe pachoka unotoona kuti handina ndombozi chinonzi muriwo chandotenga mumba.
handizi chinonzi madomasi vakawana kana kuti mune ice cream chaiva vanoti uri kuchengeta ari kuda kuvana vake kudarika inini vanoda ivo kuchengeta vakawana mune zvinhu kana kuti vakati katenga umwe mudziyo vanoti ndipe ichi chamareplacer ichi ndiri kuchida ndiende nacho ndozvavatori izvozvo pavakatoona vavatochiva zvimwe zvinhu zvaitova mumba imomo kutoti ndikutozvida nedhishi patakashiyana komapulesi mashoma 1 ko dhishi hapana 1 ko chipi hapana 1 ndikutozvida ndakaenda nazvo ndimaya ndimaya yekukubereka ende dambudziko randinaro inini ndotoriona kuti kana hanzvadzi dzangu vanaro asi havasati variona munodza kuti munhu wa98 asati aroorana nhasi asati vasikana magirlfriends anotoita ko paakambofungidzirwa kunzi apa aita mwana hapana unotoona kuti idambudziko anonodanana nevasikana vakatoroorwawo vakatombobva mumba ndo vasikana vake hapana chaanomboita izvozvo hasitombofunga kana kuroora kana kawana asani achiteera nini ndichiti ndagara mumba ndakundawo rimwe dambudziko rekuti ndigare mumba anokuda noriparadza futi pamati munoti mukaenda kumusha ndovaenda kuvataka kutira imimi semudzimai makambodzera mai venyu kuti amai ini ndodambudziko rinokusangana naro pese pandosvika kumusha makamboudza ndakaudza vanoti iwe uya kuno kumusha tifambe makamboendere mwana takaenda asi hapana chinombochinja zvinotoenda totofamba totoenda naivo baba vacho asi mukangosvika pamune mangosvika papo pamasoro pacho vanoti pekutanga waenda kutoileti pechitu vachinokubhadamapo vanokukaruka vatosimuka utoenda kusango hapana vanovaudza ndozvatakatostadha nazvo kuti plus imwe nyaya mukoma ndeyekuti pacho pese panoenda kunoshandirwa vanhu hakuna vasvika pakuneta nenyaya yekuti mai vanotanga vaenda ikoko voudza munhu uya kuti taurai zvakati kana asvika izvo hakusi kwokuti zvakaita zvokufungidzirwa zvinhu zvakatotaurwa mushure monge watoti uyai kuno kumasvingo indokubva ndachiti inini mwoyo wangu uri kundirambira zvinhu izvozvo munin'ina wavo wanga wataura ndo wawakafonera kuti kana akuuya mangwana kusora mangwana ndiudze day before ndibva ndamhanya toenda tonoona munhu uya tobva tamutipa zvokutaura saka kuri kuti pese panosara vachifamba kutsvaka kubatsirwa paya vanenge vatoudzwa zvekutaura rubatsiro rwete kuti pawanike zambuko dambudziko ripere harichawanika tosaka mazotazoti kana hongu matambudziko arimo mumba hongu zvese zviri kuuya kudiwa handisi kumbodiwa asi handinganyanya kuvarira kuti vati zvaranavamezva nekwandakarora ndidei hachisi chinomanikidzwa nyaya yangu rimoti kuti ini naiye wacho watakaroorana naye tine patinonzwanana tagona here kuti tiise musoro pamwe chete tosaka mazonda tazosvika kusvika kuno kudai vanokuudza kuti pei yako iwewe ishandise wega iwewe ine ndo zvandinoita nababa vako tora pei yako unoshandisa wega mari yangu yako ndeyako yemurume ndeyake iwewe tora uchitenga mota tora uchitenga license rako asi uchidaro vanotokudza kuti tiri kutoda mari kudoko ivo vanoendawo basi asi vanotokudza kuti mari yako tikuida oraiti vari kuda mari yangu ini ndiri kuda kudya vari kuda kuti titora license vari kuda kuti tenga mota ndotombovabvunza kuti nemi mama ko baba avava shopu iri uko ndeyani handika vakavaka shopu iri uko ndeyani zvonzi ndiya baba wako kana Meravi kubvira mukadzi mudiki oraiti kana imuchiri ndiya baba vangu naMeravi saka vakaizvifambisa sei imi muchindiudza kuti ndofanira musaita izvi nemurume wangu ndofanira kuita zvangu ndega saka muri kuzama kuti kudii ndobva ndavabvunza kuti oraiti naimi mama ko pambapa pamakavaka imimi pambapa ndekukumusha kwenyu here kana kuti ndekwemurume wenyu zvonzi ini ndiri kugarira vana vangu ndikati saka inini moda ndite sei ndogarira vana venyu here monditi vakakumusha saka unongoona ndinenge ndiri panguva neimwe zvekare mukoma yekuti usiku hatirari zvamuna takadaika
hatirare wanesu ndangofanana naGadhi anochengetedza mudzimai uyu zvokuti ndiri kuda kuzviita anene here kana asikana abuda enda kubasa kuda hazviiti ndofunga ndinogona kuita kuti 5-6 times dzaanomuka achida kubuda nepawindo 5-6 times dzaanomuka achida kutobuda kutoenda kunze pakati pausiku ndokutobata tikapinda kuti takwira mumota akatanga kuti ngovhunduka ndofunga takaita maincidents andikwana kana asingatokanganisika 10 chaiwo ekuda kuvhura dhoo mota achifamba tikatowasvisira kuti ndo chimiro chandikusangana nacho mumwe kuti kudai hana yake here akada kungovhunduka anogona kuvhundukira chinhu chiya chekuti chero muchidhiraivha mota muchifamba anogona kuvhundukira akada kutobuda nepawindo ndofunga akandivhurira dhoo mutauni maya akada kutosvetuka ndikatozumisa saka ipapo nepandimireka ndiri panguva kuvhunduka ikoko hakusipeka chero kubasa ndinotovhunduka singati zvoti nimwedhenda ndakarara ndiri patebho ndakavhunduka ndandisingatombozvi kuti ndiri paine isingamborizivi zvekuitika ndakavhunduka ndobva ndaita zvekuchonjomara patebho kudai ndobva ndanozvikuisira pasi zvokuti daipa pane chinhu chinokuvadza pasika ndakavhunduka ndatova pasi zvokuti daipa pachinzi pane chinokuvadza kandaigona kutofirepa amai vapa kana vachitumira mameseji nekukufonera vari normal vatari normal because avatambobvisa zvezvikwambo nezvi vari normal kandozoita vanhu kumasvingo mushando kumasvingo tibatasiya pekutanga ndakatombofunga kuti pamwe unhu wekumasvingo asi ndikazozvitarisa ndoti ko vamwe ava vamwe vanenge navangu handina munhu wandotombochiva nonga ndoverenga kana 2-3 vakatoroorwa zvakanaka kana kuti vanotogara zvakanaka indotoona ndichitogara zvakanaka nokuti kana ndichitoona chikafu ndichidya zvandiri kuda ndichizviwana ndikakombeyawo futi nemumwe munhu wandii ndichionaka ndotoona ndichitori nani but vanondishora kusvika pekupedzisira vakwashora ipomo ndafunza kuti ndamainini sezvavati vati mai chaivo nyakubereka chaivo vanotorwisa zvisingaiti ndakatomboda asi ivo ndo vari kuroya kai asi ndo vari kumuka ndobva ndazodzoka ndoti asi vari kushandiswa nemunhu akaromba kuti vavenge inini mwana wavo ndozvandakangofunga nokuti ivo manje izvozvi ndovavapamberi ndovava pamberi pekutoti havatombodi vakatosvika vari siriyasi havatodi kana imba baba vacho vanotombozvidzora so izvozvi pavakazvidzora but mai vakati no imba ngaiperi zviitire zvinhu zvako iwewo ndozviitira zvinhu zvamu of all the way tavaka umusha tavakawo tawanawo ploti redu tiri kubhadhara tavaka tapedza takuti takudawo shifta kuti tiende tinogara vakuti umwe nomwe ngaende kwake apa murikutaura kuti amai nababa vanouya kumba kwenyu vakauya kumba kwenyu pamwe vakati ramba naye ndokuya neaffidavit form rakatotsvagwa usiku ihwohwo rakatotsvagwa usiku ihwohwo kutoenda papolisi hatinaurara kusvika vana bamunini natete hanzo vakachema kuti meguru ndimi mune problem meguru dambudziko munaro navabereki venyu havasi kuda kuti mugare mumba vakachema zvikanzi iye kucheme chii vanochema chii maromba uchifunga kuti oreti chiro ndambonyanyoshoreka zvekudiko zvekuzi vaiti vatora affidavit vaifamba mumba menyu vachiti mubhedha vaitotinyorera naye zvinhu titobuda izvozvi vachinyora mubhedha vachiendawo ploti chiendawo stendi chiendawo vava kuda kutotora zvikanzi ndozvavaida kana naizvozvi vachiri kutorwisa saka affidavit vanaro rezvi rakaenda nani affidavit nehanzvadzi yangu ari kupa nzodzero ari kudombosha ndi asina mukadzi hana saka ndikwamarambana pamaenda isusuwo neurweseri ndouta kutotaurirana mataurirana ndopatakazoya kuno kwasekuru wati nemurume wekutanga wako iwo amai vachi kutaura naye hanzi why handipoti kuti mine 13 years maamisi saka after 13 years apo
uchamwara wati ngavana mbidzi handisi saka chinozoita kuti murume iye ex yako izotuka uyu chii ivo vari kuratidza kuti vari kutaura naye kandotongoti pamwe ndo wavari kuda nokuti inini hapana imwe dzimwe nyaya dzandotaura navo ini mai handina kana dzandotaura navo ivo ndo vari kutotaura naye inini havandiudzi kuti vataura naye kuda kumushandisa kwavari kuita ndokokuti imba yedu iyi iparare chandiri kuona ndakatongofunga kuti pamwe asi light riri pane ava ndo riri kuita riri kuvatadzisa zvimwe zvinhu zvavari kuda kuita nokuti imi mungati munhu wandaigara naye kutomeka sure kuti tatoparadzana akatora property yangu yese ndokuenda naye hapana kana chaakadzosa hapana takatotenga mota zvimwewo zvandananotora kunana TV sales ane mubhedha akatakura ndiya ndina chandakatora iye ndiye akaenda nazvo nanhasi andomboziti zviri kupi ngati aiwatakura uende nazvo aina basa nazvo munhu wavari kuda iye aindiparadza wokuti chero mari ukaiviga chero papi unowana yasechi kwaenda naye uchitosafa wesi ndo wavari kuda iye tototi ndo wavari kuda asi nini havasi kundiudza kuti vakatobvisawo mari yakabviswa neuyu ndo yavakabvisa aiwa tongoti munhu haupedzawo rakabati unongoti uzikamika mari yaakabvisa iye ndo yavakangobvisa yakangofanana asi after 13 years chikuta kuti uyo adzoke mumarriage medu chii ndimai noti nandisumbotaaiye mata message ane mema mangu ima message aakataura ari kusaunda sekuti vane umwe ushamwari behind tingasazve because iye haambova handimuniyeyo zvokuti kuri kokunzi kuchengeta mamessages ake ka mamwe acho unoguma kutodelita kuti ikangopinda usina kuiverenga utoti zvokuti dai iye anotaura chokwadi zvokuti inini dai ndainzi ndaitaura naye dai ndainzi ini ndaitaura naye dai akatotaura kuti mukadzi wako ndikutotaura naye kana ndatosangana naye mutauni kana ndasangana naye kupi nokuti ndiye anenge achirwisana nezvaari kurwisana naye and iko zvino rimwe dambudziko futi mudzimai wangu kuti takagara magara takata hatichanzwanani ndofunga kubva vabereki vasati vauya taitsikirana tichifungirana tichironga tiri pamwe chete kana ndofunga mona pa10 dzese dzichikunda dambudziko remurume uyo inyaya yekuonesa netrust but mumba medu iko zvinoka kubva panguva yamubereki apa chakachikara mudzimai handina chandinoronga naye ipapo kutoti tikutaura takadaika chero patatakagara panze apa ndandaakuta kutochichidzira kuti inini ukangodaika ndaakuenda nokutanisha image yako basi chiri chikonzerikuwedza kuona kuti asi ndatomuudza ndikatoudza kuti hausiriwe mukadzi wangu andaiziva pawakauya uchiti ndakacheka jaketi rangu akaona jaketi rake paaenda atorwa aenda rakavhurwa musi watauya kunoku lining yese mara akabviswa ameti wakabvisa chinoti izvozvo rakadambuka asi ndomuswa ibhero asi rarakatosimba ndakawana rakatodamburwa nechemukati ndikatobvunza hanzvadzi yangu kati kujaketi rangu rakabviswa nani radamburwa nani rakangopfeka 1 day ndichitouya kunoku radamburwa nani hapana akapindura imwe nyaya mumba matinogara bedroom medu nowa marooms edu haakiye i1 rinokiya tofunga ndakaita maizi kana ndisikatokanganisi anokwana kuita 5 ndichiti mumapendi ndaigona kuwana makazara powder so pamwe pacho unogona kuti utozvibvisa utozvizunza mapendi wana makazara powder zvikazonyarara hazvichati mai vakazobuda pachona vakati imba iyi hamurarami yaimbofa yakararama imba iyo ndoda kuiparadza tsano pawakaita uchita noiza vakati imba iyo ndoda kuifambira baba pawakauya ibaba vakatoti ndiri kukutumbira nyoka feya kuti zvokuti ndiri kutaura majoks vakada kutobvisa hemba ndoitira tsvina munomba vakatodudza kutozobatwa nevanhu kutobvisa band vanhu vana vakaungana saka musi wacho watatatoya nawo panapa takatofara ndikatoti vauya zvaita ndikati iwewo pawakauya kunogovaya nani ndikati ndakauya ndega
zvikanzi alright saka sekuru vakati chipa nhau yemari ndikati ini ndakapinda ndikakumbira ndikati sekuru ini ndiri panguva ndiri padambudziko handakana mari ndibatsirei sekuru zvikanzi isatidivi zvokuzonzi kana pane zvazoitika imomomo tozonzi kwanzi yechibvisa yemari ndikati kwemi munogobvisa mari yeiko kana pane munhu anenge akabata kandi achabvisa achaita hake zvaachaita kwaisusu kana tisina handiti kuda kubatsirwa vangoti uya nevabereki vako chete havana mboti vari kuda mari isusu zvokunzi tizonzi mari izvozvi handina kana mari iwe wacho hauna kana mari ndakati ndosaka ndakauya kuno kuzokumbira kuti sekuru ndibatsire iwe ini ndatambura saka kumira kwatakaita pano ndaingotukirirwa nemurodhi hapana pandanda ndiri right ndaingotukirwa kusvika ndazopopota takuenda kati ndaneta nokushandiswa manini muri kundishandisirei kwemimi manini ndikatonyembera ndikatoita confusion imwe singaiti murodhi kusvika vazoti ngatichimburaiti panapa tabva ngatichienda tichimbonobatsirwawo samwe izvozvi tiri murodhi kudai ndikati ndobva ndanguvati it's okay andi ndokuendawo kwatakaenda kune munhu anopinda inonjengemisheni ndokunobatsirwa ipapo takagara udaro ndopakanzi panapa pa5 wenyu pane munhu akaenda kumushonga abata mushonga asausi wokugeza mushonga wekuti akapiwa chimuti chekuti aite bhizinesi azvichengete asi mushonga uyu wakachinja asi ndaona azvimba makumbo muno hapana akabvuma saka ndo pandakabva ndati ini ndatoona kuti panapa ndikasatotaura panapa ini ndinichazosafa ndadena hondo ndini ndikati iri wega inini ndiri ngofungira kuti baba vari kurambavo kuti kun'anga vakaenda asi vane mabhizinesi avanavo saka vanogona vakaenda vachida kutsigisa bhizinesi ravo handina kana chandotombosiva saka mheno zvakangoitika ipapo ndakangobatwawo nemuspiriti yakangondibatawo bva ndatotanga kunamata ndichinamata kudaro ndobva ndatotanga kutonongedza kwavari ndichibva kunongedza kwavari hanzvadzi yangu ichihakirawo ichitotanga kunamata zvikanzi taurai chokwadi baba vaya havana kutaura chokwadi uye akatotyawo akatoti idzi hondo dziri papa handitsigoni akabva angoti ora tichiuya tichingodaidai tsika itsoka dzenyu semudhishi ndobva ngonamata ndokukushawo zvaakaita ndokuenda umba tabvapo zvikanzi vapi $5 sekuru anoshandira vapi $5 ati hatina izvozvo hatisisina mari aiwa ndatozovapa chete mari nekuda vakaiti tudazovapa noti havana zonyadzisirwa vakabva vangosiyana ndo nyaya yacho sekuru achapona andisodotisiya iri baby mambotola kuti ati 15 minutes 10 minutes ndatoona kuti areke vazukuru vane shungu zavo zvakakurisa madzudzu yakawanda mukomanopi anorwadza ende ukazotarisa so unomunzwa sisi kuti tiri kulalama sei mwana ari kuberekwa mumusha chinorwadza nchekuti isusu kuno tikatarisa pasi tikaita zii takatarisa pasi tikatarisa so ndinonzwa voice richiuya kuti uye hatimuregedzi ari kutaura ndiani unoona pari kuuya kamwana kadiki kekadai tiri kumira pamberi pake saka musha wacho wakaoma mukomana semutola wakuita nemukadzi wake kuti musha wakaoma shuku because musha uyu musikana ari kushanda basa anoshanda basa uku anoshanda basa kumba saka mabasa iwayo kushandiswa zvikwambo akaoma mukomana pati dare rihombe zvisirira kutamba navo rinoda kuti tiite but ameno vose kana vachitamba achiita so isusu tinoti ngazimbomira ivo kana vakandinzwa pamhepo kana vakandiona kuti chapola atavatezanze ngatimbomira zvirirait kuti vana tirarame upenyu asi ndoziva zvangu kuti musikana akatakuriswa zvihombe kuti paanogara pese kana bosi voice rasvika panapa ndanzwa pachibuda izvo kuti afange pane voice remumwe mukadzi akakambobatsira kudhara achiti ndina mai Chirimba ona mwana zvaari kuitwa kupolisi ndikati kumwana upi saka ndavhunduka kekutanga ndikatarisa so ndagara futi ndaona tafange munhu akubatwa neopi ndikuvhunduka nokuti isusu achakola tinitakupiwa maziso tikasinzina so totoziva kuti pane zviri kuuya zviri kumanyisana nazvo saka alhamdulillah vana ndongoti vazukuru vangu vanofana kufara
nokuti vavasangana nasekuru anoramba. Zvakaitika zvikaitika nemubereki wako, ndosaka maona kuti isusu toti vabereki ava ngavadzidze kuti kune dzimwe n'anga panga rikona panga tikunyepa ati n'anga dzese asi chinoitika pang'anga inombozodzora nokuti pane pakuchisa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.